Could this prophet not take 1 million USDs and go and provide for the needy and the poor? But ukatarisa maprofita aya zvafanana naprofeti Makandiwa vane mafoundation avo avanobatsira vanotambura, avanoendesa vana kuchikoro, avanovakira vanhu dzimba. So togona kuona kuti pamwe wakatoshandisa mamiliyoni akawanda on that, and then this is imwe mari yaanoto every dollar richatwa misused pamberi paMwari mune munhu achadayira pamusoro pemari. I saw also you were in trouble with a prophet angachinzi akuita sue. A prophet akuda sue ngawe adayirire kutenda kwake kuti aiwa Zigo ina I'm not a fool, wandipomera but I am not. Otoya papodcast moconversa ndo chikristu hana Jesu muchazikanwa kuti muri wadzidzi wangu kana muine rudo pakati penyu. Zigo kana aikama kupodcast yako kuti uyai ndikubvunzei iwe leya zvawakaona iye wotsanangura kuti sei achizviita okupa mavhesi pazvakanyorwa, but kana afunga kuti anoda kunotora nyaya yacho oisa wanakomana werima kuti vatarise zvemweya atoradzika muprocesi. Saka ikweseni inofanira kutosara ine mwana wake vanomutera kuti vamba asina sele kuna Jesu kwangu sina seleta. Ko iye Mwari ane beef here nezvinhu zvinonaka, because zvinhombo zvatoramidzwa naMwari zvinonaka, saka Mwari adi kuti tinakire. No, Zigo, you're losing it, my brother. Zigo chayakatogerwa zviri nani musoro mako kupfura iwoyo ungapedza kutomeni kana Zigo akatomira patori nani kupfura iwoyo saka unopedza kuitwa nani hauna anything chemuna kana nekiziwa yako chaenda kutamudzira chi hapana chawakaita iwo saka gombo nengosi. Ladies and gentlemen, tina Evangelist Marufo. Naso zvanamboita ndati no, Evangelist Marufo anogona vachita mharidzo yavo yavanenge vachiti ibvai mumaguta, ibvai muBhabhironi. Zigo, welcome my brother. Aiwa, I feel welcome. Naso tasvika kumunda kwenyu. Maguta akanyatsoshatei? No, kana tichitaura nyaya yemaguta tiri kudhila nenyaya yeinfluence. Andika tiri kutaura nyaya yekuti guta rinokanya nekupolita character. As you can see now, even my issues here diet ari kunetsa because guta ratibvisa mu original diet yanga ichatipa healthy bodies. You see, tatiza ana mbora, tatiza wana nyevhe, tatiza wana mutsine, zvinhu zvaunoona kucountries. Now tava netimu remaspads nemalays nepizza. What is the result? Maacids. One of the things nazvo cancer, BP, sugar. Zvinhu zvinokonzerwa nechikafu. So we are saying buda muguta tsvaga munda. Kana waita munda rima chikafu chako. Poverty also. Because maguta mune makombo nechirungu. You see? Garden rako rinenge riri Pick n Pay. But iye nokwanisa kuita chikafu chako. Then unoreduce inonzi cost of living. Because domasi uri kurima wega, onion uri kurima wega, vegetable uri kurima wega. Ndo zvinhu zvatinotenga mazuva ese maguta. So tikuti kudai maguta because corruption even ukaya kunoko wasikana wemutachline hawaone. Wasikana wemutachline. Hamuna unoona babi muno. The environment is not corrupted. Yes. Kana wati utori munhu ukuda kutopinda muwasikana wemutachline. Unofara kutodrive. Uenda kuguta. Saka ma-expense acho kamacalculator unopera simba kana uri muno. So we are saying in these environments let people know kuti country living ichange yamo proper kwatiri kuenda. Even mvura iri kumwiwa maguta iri polluted. Ndo zviri kukonzera kuti vanhu vangu vachiita vachinetsa maguta because even ukatasa magariro akuita vanhu ione kuone mwana wako musikana pamba uri kuroja imwe room ine mabhajura same passage ukabuda uchinda kubatsa mabhachura yada kutopindira mwana wako. Hausi safe. Aiwa chamber 1 ukuzere 8 families. Bathroom ndacho harina door rine jira. Mabhachura aya futi mukadzi wako kana akugeza anotanga asina kuzora mapinda mwe mukadzi. Ari kuvhurot sorry ratoona. But now when you are here
Now you can see sepana takaita beans. Wakomana to harvesta. Yes. Boys rautoloda. Then takaita buckwheat, we're planning to make cabbage. So it's small scale as you grow, but if shungu dzenedze kuti ndigone kugadzirawo chikafu changu. So that it's a cost of living. I think ndo so and also tine mama events ari prophetic. Atiri kuona kuti ari kuuya. So tiri kumirira kuti tikafana kubudisa vanhu maguta. Vanokwanisa kuprepare zvakanaka ma events iyayo. Ari kuya izvi matambura nyaya yaprofita nemamaguta omo. Yes. Isa atiri kumira zvedu. Nyika dzichirowana. Aiwa tichasvika ipapa. Saka chicken nini munodya here? No. Handichapindi. Pizza. Handichapindi. Yei, manje hamusi munozozvibvisa here mune atinoti madelicacies of life because life inofanira kuva modest all the time here kana pane nguva yekumbo. Zvatotaraziko kuti madzimai aripo kaanogadzira. Ngatidzidzise vakadzi kugadzira chikafu. Anondigadzira chicken kangu. Aiwa no, kuti I'm a vegetarian. Alright, munyanyo bate baba. Aiwa handitopinde ikoko kunyama. Ndezveshoko here kana kuti tikuti ndo original diet. Yakapiwa munhu even from creation. Munhu akapiwa magrains nemafruits. Akazopiwa maherbs pakapinda sin. So tikuti now because there is too much animal blood munyama iri kudyiwa. Nguva ineyi. We must now run away from shame. Because Mwari akatibvisa ropa munyama. Nekuti ropa ndo upenyu hwemhuka. So the more you eat animal blood, the more you become animalized. Saka umhuka. Iwe unorwa chicken here? Yeah, singeti. Saka nochirwa chicken singeti chiona ndada kuratidza animal behavior. Iri pauri? Ndudze. Jongwe rine muchochoro wakadai. Tasaona muchochoro wauri. Oh, animal behavior. Animal behavior. Iri kuuya because you are eating too much. Vanhu tikuda kubvunza vanhu varikubika nyama today. Kuti vari kubvisa here fat neanimal blood because fat neropa zvikadyiwa tinotanga kuona zvirwere, tinotanga kuona animal behavior in human beings. Vanhu iko zvinova kubehave sembwa. But pafeti baba ndo pane kunaka kwacho. Ndizvo zvinonaka manje. Saka the more ukaremove fat in the blood, nyama haichanaki. Mavheji ari nani. Saka Mwari akupa instruction kuti musadye ropa nemafuta. Ko iye Mwari ane beef here nezvinhu zvinonaka because zvinombo zvatoramidzwa naMwari zvinonaka. Saka Mwari haadi kuti tisinakire. No, Zigo, you're losing it, my brother. MaIsraelites akanga ari murenje. Vaipiwa chingwa nemvura. Idiet inoisa discipline mumunhu. Because Paul anoti I discipline my body. Keep my body. Saka under subjection. So pane passions ari mumiri womunhu anosimudzwa through food. Saka chikafu chinocontribute much. Saka uchiona kada kuona society kuti inobehave sei, unotanga wati ndipei food yamunodya. Yes. Inokuudza even lifespan yavachararama vana ava. Saka now tiri fast foods and now look even kudepreciate kwataita. We are drifting down because we are eating too much fat and blood. So tikuti Mwari ane zvinonaka kudenga kwaurida kuenda. Zigo. Mwari arongowimbisa vanhu tichakupai mana. Kune chingwa. Hakuna mapoto anenge hakuna ngiro dziri kubika mapoto. Kune musikakwatiswe nyama. In heaven. So kunonakidza ere mai. Akanisaka zvinhu zvemweya. Saka kudenga hakusi kuzoenda vanhu venyama. So it is an act of mercy that God will not take sinners to heaven. Yes. Imagine kutora chidhakwa kana munhu anosvuta. Kuenda naye kudenga anotambura kana ngochani. Dzinonotambura. Because ngirodzi hadzisubscribe to that. Yes. Saka vanhu vasingagoni kukondora mapassions, they cannot go to heaven because the environment itself will not allow you to live in everlasting life when you are subject to passions. So temperance is going to be very important. Discipline is going to be very important. Diet inotorwa munhu ane discipline. Yes. But you can see even tiri kudya diet iyoyo, still our bodies are still reacting to such food. Iri iyoyo tinototanga kutoita mafastings. Pamwe pacho dotozombojoga kuitira kuti umanage fat mauri so that you are always healthy and clean, especially kuita basa raMwari. Ufanira kuita basa raMwari uri munhu anorwara.
ko anobelieve what the body I speak to it in the name of Jesus inamform. Hauiti speak to it when you are not a disciplined man. Alright. Because Bible inoti muiri wako Vakorinto yekutanga chapter 6 itemberi yaMwari. Kudza yaMwari nemuiri wenyu, uyo anotadzira muiri wake naMwari achamutadzirawo. Alright. So if you are not careful now, we are going to have a bunch of people who are careless on how to live. Mwari akatopa ma-subscriptions. Paipa anenge achitosadya nguruwe. Hazvinei Kristu. Anonzi ma-health laws. Mwari kuti nguruwe ine too much fat. Kana iri musango ikarumwa nenyoka, poison yacho haifambi mufeti. Iwe uchanodya nyama iri contaminated. It becomes also poisonous in you. So consumption inofana kutariswa kuti what you are eating ndizvo here zviri mupfungwa dzaMwari. We must always live according to the will of the Father. Dambudziko taita a lot of false prophets and a lot of false teachers. And now tasaona nyika yese because kunoona wakangouya kati chekudya hachisvibisi. Vanhu vese vakapinda kuti chekudya hachisvibise. But handi zvote zvinotaura Bible. Noona na Romans 14 vachitaura kuti uyo anodya to the glory of God, do not judge. Uyo anodya onzwa kuti let no man ask you. Ndo mavhesi akabatwa nemaPentecostal. Yes, I understand. Ndo mavhesi akabatwa nemaPentecostals. Anoda explanation. I think you need a podcast for that. We have also done podcast here on Bible Truth explaining vana Romans 14, vana Mark chapter 7, kuti vainzi naJesu chekudya chapinda mumunhu hachimusvibisi. Handizi taitarisa kuti mucontextual meaning chizva zvaitika pambagezwa vanhu vanga vadya nemaoko asina kugezwa. Madisciples aJesu vaFarisi vakati wadya wasviba. Jesu akati aiwa kudya nemaoko asina kugezwa azvisvibise munhu. Zvinosvibisa munhu upombwe. Jesu atakundotsanangura ukaverenga na Matthew 15 inenge ichikupa description of the whole conversation. But now both kune vanhu vanongoenda mutextual meaning votanga kutoiaplya vachipa vanhu zvinhu wacho vari kupiwa ivo vacho havanofanira maBereans. maBereans anzipiwa aiti akaparidza wainogara pasi voona kuti ndizvo here zviri kutaurwa nemaapostora. Saka tine vana vaprofeti, tine vana vapapa, tine vana vamaapostors. They just think kuti matheologians, we must trust in them without verifying our own selves. And I'm not a theologian. I just read the book. Handina kuenda kuchikoro vhangeri rangu 1+1 equals 2. Saka even the unlearned can easily understand. And zoti wakafunda zvakapapi, but I think we can relate. And ofunda. Tiri grade 1, but when we study the Bible. Yes. Bible rakanyorwa the symbol. Yes. But now because tine vanhu vari kufunga kuti they can magnify zvinhu zviri symbol zvaMwari. And Jesus was not even learned. John 7 inotanzi vakamubvunza vakati unoziva sei magwaro iwe usina kufunda. Ndona pane vhesi rimwe rinozotanzi do not be in the simplicity of the gospel. Aminopuwa anenge achiudza vanhu kuti usimbo hwaririwo kune vanhu vachauya vakati complicate zvekuti mucharasika. Ndo patasvika ziko. And now I think even nyaya dzauri kutsvaga maanswers auri kutsvaga we have them by reading it. Tikagona kuencourage vanhu vese kuti I appreciate spirit iri muZimbabwe. Vanhu vanoda Mwari. But Romans 16 inoti kune kukakavadzana kusingaperi kwevanhu vanomborangarira vakaudzwa vakatorwa zvokwadi nevanhu vanoda kubatira dumbu ravo. Zvikanzi vati mashoko akanaka anobata kumeso. Saka tine vanhu vari kuitira dumbu. Saka because of this now and poverty also inokonzera kuti ma-false prophets awande. Because they will now give false hope. You see, our prophets that we have today havapromote manual work and manual labor. They just say receive and you shall receive. Tora stika $1 ukanobayira pamota pako wakutenga 10. Ende mari dzekuti vanhu endai kumunda munosakura havaide. Aiwa, we have a lot of people, a lot of people who are going to church we are not productive. Yes. We are not productive if you give them this vast of land here in Zimbabwe. Our young people are not even caring. Even our old people are not even caring. Kuti vati ndipapa ndikaenda ndikanodyara takadyara beans shoma pana, but now you can see muri inogona kunowana zvokudya takutokohwa kana iwe wapedza panapa ndozokutokonererawo semunhu asina kurima ndinokupawo kapu imwe chete. Next time ukadzika ukanakirwa ukananzva miromo unoti muvhangeri pamuri kurima next time ndichange ndiripo mondipawo dzakawanda. Ipapa pakurima ipapa tada kuti tichibva ipapa ndino munda wemunhu wemurume handiti unofanira kunge wakakura sei, because
panokunzwa kuti munhu panotaura about farm sikandotanga wafunga kuti farm manje ndorikwanisa kuti ndingonzi zigo wamurume kana ndakugadzirira kana kuroora kana kuti ndatone mudzimai ndine mhuri yangu diki munda wandingatange nawo unofanira kunge wakakura sei. Alright, I think reka ndaenda kupo statement rimwe rechirungu randakasangana naro rinoti without commitment you never start then without consistency you never finish. Right. Without commitment you never start. Without consistency you never finish. Okay. Chirungu chakanaka ichi. Now because you don't have haugona kuti ndikuda 100 hectares because dzinoda a lot of investment. So maybe what you want to do is to have a small piece of land. Isitakatanga kuti chipinda mutuminda tudiki handiti tushoma-shoma uchingotimba uchitimba unosangana nevanhu zigo vanoti yopo rutimba apa pachaita pane pamwe pakati kure yaudyare ipapo tiwirirane uri ipapo chirwa usangane mwana kuti no then you grow. So commitment kutanga ndinodiwa, then consistency it will lead you to a greater path. Hands even a genius man akavaka musha wake pakati pesango, the world will create a beaten path only to find him. Panodonzi great high road tiende. Saka iwewe inyaya yekuti kana wakura nawo vanhu vanokutsvaga, vanhu vanokupa nzvimbo, hanzi pfuma yemunhu akarurama ichachengeteswa waedheni. Saka utori nemunda wako izvizigo, Mwari ari kungomira kuti ururame bedzi. Uchanzwa munhu akaibva kufodera kuti zigo ndakakuona uri kumunda haudi mumwe here wanga usiri wako, asi ndakakuona wakamira ipapo. If a righteous man, saka Mwari anoti vanhu vakarurama ndichawachengetesa zvinhu zvichawapa waedheni. Waedheni vagara vanoappreciate righteous people. Saka vakaona munhu akarurama vanopa zvipo zvavo kuti ngatimupei. Saka they will not want. Saka ndikuti inini, let's start small and we grow. Just anoti if you are not faithful in little, you can be faithful in much. Saka akatendeka pazvishoma achagona kutendekawo pane zvakaita zvakawanda. So I think ngatitange zvishoma. Ngati atine vanhu vari kuda, tine pressure baba yamusocial media even inounzwa nevapfumi. Handiti saka vanhu vakaona vapfumi vachipa zvipo zvavo, wese wakuti ndiro raifanira kunge ralevel redu. We must always allow ourselves to grow. Let the mind be exhausted and it grows. So that painonosangana nezvinhu zvikuru inokwanisa kuzvichengeta nekuzvikapasiteta. Saka tine vanhu vari kuti dai mupfumi nhinga andoonawo wakaitei, wakura here. So you have experiences with life, face difficulties, mbodona pamwe pacho kana wadona, then you pick your lessons and you go for another level. So ndo yatiri kuti consistency yo, you then finish. Alright. Yes. Saka inini ndine minda yangu yandakasirwa kwati saboko, but nene onzobatira marendi marari nechitoti komana dai baba wangu wakasiyana nezvemishayi vakanditsvagirawo yadhi womuhararo. Kana iwo baba wako kana wakatosirwa munda, you need to work on that field because now we are wasting a lot of resources. Masabhuku achatengesa munda iwo and the time yauchakura pfungwa unenge usina field land. Vanhu vese even vanotanga kuzoita mari vachifamba vanotanga kuzotanga kuona value yeland because muvhu mune inonzi power of multiplication. Ukaisa 1 beans muvhu haidzokeri 1, ivhu rinokupa more. Saka pamwe uchaona more than 100. That's ukatasa level re profit. Margin yacho it's more than 100%. Because waisa 1 hope you 100 in return. Saka there's a blessing yakaiswa naMwari muvhu, the power of multiplication. That's why uchiona even in us human beings, because we were created from the dust of the ground, titoriwo ne ability, a power of multiplication. We love to multiply things. Izvo wacho tinozvara, tinomultiplya. Pfungwa dzedu dzinodai business rangu, mabusiness angu awanda. The power of multiplication iri matiri ndo also how the ground thinks and the reason. Kana munhu akaisa chese chinobuda muvhu also chine simba rokupa. Tasaone miti inongotipa, tikupiwa shade, tikupiwa mhepo. So in countryside you are going to learn a lot of lessons from nature. Saka enda kumusha, prepare munda, usasiya munda uchitorwa watorwa, inhaka yako.
siya munda uchita gombo. Hatifani kudaro, we have not been taught well. But madzibaba edu anga akangwara. Saka mwana mukomana aibva hanzi apa ndo pako. Uchavaka musha wako, uyu ndo munda wako. You only see that practice marural areas. And now vanhu vazhinji vane discipline vari marural areas havasangani netunyaya twemadivorce. Twakazara mutown because mune pressure. Mukadzi wako iwewe anenge ari pamedia. Aine mumwe tete aripa pari kutomufurira. Anzi tete asina murume futi, tete anenge ada murume akadzinga kumurume. Uruwe upenyu hwematown. But uku now network inogona kutonetsa. People are productive. And idle mind is the devil's workshop. Saka now here you are always busy. You can't come here and just sit. Look, now it's early in the morning. Tatomuka 5 o'clock. Tatatoopana apa pamunda. Takuti tasi tatorwa kandashanda panokwana 4 hours 5 hours. Takuchipinda mumaguta. Then totanga kubata mabasa atakasainwa. Ana kuti afambe achiitwa kuti zvifambe. So you can actually live in countryside and do business in the city. Saka tichitaura kuti enda kumusha kuti then abandon city because business mari inotenderera muguta. So ukarima unotengesa muguta. But now uri kungoenda kunoita masales. Wapedza wobuda, you come back home in these quiet environments. Dai ungoona paonesopo kuwerenga uchingonzwa sound yeshiri. Kuno kunomutswa neshiri. But muguta unomutswa nenoise wanhu. Kana mbavha iyo watomuka ucharare. City life baba. Then kwekuvigirwa tisingatarise edu chitendero. Tokona kuchitarisa because chitendero chinotaura futi idzo nyaya idzodzo. Kana ndafa inini ndovigirwa ere kuGlen Forest uri kuminde yangu yandakapiwa nababa wangu. Isati nyanyonetseka newakafa because bhaibheri roti wakafa hawana chavanoziva. Nyangwe wakataura zvokuti da uigwa kumusha kwako tinogona kuiga kwatinoda wapenyu. But zvakakosha for memorial even for generations to come. We always want to see my grandparents edu takavigwa papi. Abraham akavigwa papi. Ndizvo zvaitonyorwa. Isusu my grandparents tinoda kutoziva kuti sekuru wako panapa ndipo wakavigwa. But ukanoiswa kunana mbudzi with time people will always forget about you. Because kumusha tinopota chivisita kumaholiday kumaChristmas. Saka panouya imwe generation yauya kumusha inoratidza kuti tinozoka kumbudzi chidzi makuwa aya government yati iri kumagrade ese pada kuzomastands. So you are done with all the historical memories. Hauendi kumakuwa kuti utaure nevari kumakuwa because vakafa havana chavanoziva ikoko, they are dead. But for history zvakakosha. I think vanhu vanotobva vachiuya kuona matopo hills vachinzi ndokwakavigwa Cecil John Rhodes. People want to always associate with those things to know zvakaitika vainzi sekuru ani apa ndipo vakazoigwa nhoroondo. But isu vanhu vatema hati capture nhoroondo, hatina basa nayo. Inini sekuru wangu handichatoziva. Ndinongoziva inini because we don't even write books. But now I think it's important. Tane Facebook, tane YouTube, you can leave a private account. Yaunogona kusiya watotaura for the next generation kuti ini ndini zigo. Wazukuru vanoziva handizive kuti uri kundiona iwe nhasi unonzani. Indakararama period yananingi. Ndotoseka kuti maAmericans pavanoita Thanksgiving vatori nechat the first I think inenge 20 families. Yes. Nevakatofa first vanoziva zvese. They've done it well. I think kukopa zvakanaka kwakanaka. Madzibaba edu akanga achimbogona izvozvo. But with time vachiita oral tradition. Information ichitwa pasi into generations. Vaitoziva kuti tikava nagusha toenda pana chamokobeta, toenda kuna mukoridhodho, toenda kuna mbuya murozvi, tozosvika kuna musikavanhu. Yanga iri oral tradition. But with time, and you know, vanhu vatina iko zvinhu zvadhakwa even pfungwa. Because takangoti wakuru wakati rume rimwe ariko wakukowadiki vari kuti chii hapana. Vadiki vachataura kana tsuma hatichagona kugadzira. Nevadibikira hatichagone. Dzatakasiyirwa ndidzodzo. Because amaguta vaya vakanga vari mukandiri vaigona kuona gudo richirowa mawere kwasviba. Saka vaigona kudzidza nyati ichifura kuti uswa wayo uri mudumbu uri pamuromo inofanawo. Vari kuona it's actually my lessons from nature. Jesus also learned from nature. Paanenge achiti mbeu yakakandwa zvinhu zvaakadzidza ari kumusha. Ende mbeu anoiona maruwa. Yes, Jesu akanga achigara muNazareth. Nazareth was a small town, a village. Kwangoti uri kumusha. Jesus was actually a village boy. Watiri kuteera. But now tine vanhu vari kuti maguta mazara matsotsi. Saka uchiona chechi mutaona hamuna. Kana kuti unase experience real worship. Enda kumusha. Vanhu vari koko vari genuine.
vanodisplaya zvavainazvo. There's a lot of fake and fiction. Life is artificial in cities. But country, it's so easy kuona vanhu vari real and genuine. Nice. Rega tichibva panawe maruwa inenda kutodzokera kwangu kwatisape minda mizhinji ine ivhu rakanaka zvoti handina nidi yekuforera. Wiki rapfuura iri panga paine nhau yataiti prophetic cup clash kwaProfeti Makandiwa. Ko name sinobatikirawo ikoko. Zigo, warati ndikupe tuma reasons shoma. Number one, I was not in Zimbabwe. The same week raitika program here. Number two, I'm not a prophet. Vanhu vakainvite wanga vari maprophets, I'm just an evangelist. I've said to you, I don't see visions. I don't do miracles. I don't know for my miracles it is for now. Ndiri kudhauta Mwari here pavangandipasipera. I've said that before. Saka kwangu chidi vanooneswa. Saka ndandisina chance ende dai ndiri muprofita ndanga ndisingaende. Why? Ndanga ndisingaende because zvaida kuitwa zvanga zvisiri zvemweya, zvakanga zviri zvenyama. Vakorinto kutanga chapter 2 from verse number 10 inoti Mwari akazviratidza kwatiri isu nemweya, nekuti mweya waMwari unonzvera zvakadzika zvaMwari. Nekuti munhu ndoupiko, ndikuto kuverenga vhesi yakanyora, nekuti munhu ndoupiko angaziva zvemunhu asina mweya womunhu uri maari. Saka papiwa zvinhu tu. There is spirit of God ne spirit of man. Spirit of God iri kunzi the Holy Spirit inokupa zvakadzika zvaMwari. I'm not a learned person. Zvinhu zvandiri kutaura sezvo ndozviwana nekuverenga bhuku. Mweya achindibetsera kuwana zvakadzika. Jesu anoti kana mweya mutsvene auya, anotsanangura mabasa amweya mutsvene. Ungaverenga John 16, John 14. Jesu anoti kana mweya auya, the spirit of truth, achakutungamirirai muzvokwadi yose. He shall rebuke you of sin and preach judgment. Unzwere zvinoitwa namweya? Mweya anokutungamira in all righteousness, in all truth. Mweya will rebuke you on sin. Also mweya achakuudza pamusoro porutongo runouya. Ndo mabasa amweya zvaanoita. Even ukatasa how the apostle also works, ndo zvavakanga vachiudza vanhu kururama. Po achitaura kuti atiruramiswa nemabasa, toruramiswa nekutenda muna Kristu. Ukunzwa inye righteousness. Panawo zvinhu zvatinoda kuitiswa ndezvekunoti tigone kuona kuti mabinocular ari mutrousers. I think it was very necessary to have such bunch of so-called prophets to go. What hanzi toda kunoona mabinocular. Then kana vaona mabinocular obia 1 million kuti adiscover mabinocular. What foolishness is that? Saka we see we have now Mwari wedu wemuZimbabwe watiri kunamatiswa akasiyana Mwari akanyorwa. Mwari akanyorwa nemashandiro aita naMwari watinaye tikawerenga maprophets anonzi even major prophets nemaminor prophets, they never behaved in such foolishness. Hatina patakaona Mwari paanomutsa maprophets anomamutsa because there is a crisis. Vanofanira kuadressa crisis yapo kuti vanhu vazive kuti vanofanira kudzoka sei kuna Mwari. Vana Jeremiah vaidzora vanhu kuna Mwari. Hatina kumboona a practice. Even Elijah vanoti zvakafanana nepaMount Carmel. No, Elijah akatotaura reason why Mount Carmel. Akati mucharamba muine mufungo muviri. That's 1 Kings chapter 19. Uchiverenga from verse number 20, 21 uchidzika. Anoti mucharamba muine mufungo muviri kusvika rini. Kana Jehovha ari Mwari, munamatei. Kana Bhaari ari Mwari, munamatei. Ari kuti nyaya iyi yatauira pana ndekuti ndaona kuti mune mifungo miviri. Chataunza namano ndechekuti tiratidzane Mwari wechokwadi. Whatever zvakaitika paMount Carmel zvazvo kuti tione Mwari. Apa tikatiwo whatever zvakaitika paUFI pasika ndezvekuona maprofita echokwadi. Saka takaona iwo saka chindiudza maprofita echokwadi wakaona ndapi. Pa 24 vese wakauya ndevenhema. Anga ari wechokwadi ndiani? Aibheja wachoka. That's your only pew to swallow. Yes. That's all, because we won't judge anyone. But Jesu anoti waprofita wenhema vachava vakapfeka makusha makwai asi muchavaziya nemabasa avo. You shall know them by their own fruits. We can easily judge them. Jesu anoti siyanai nemunhu but judge fruits. Saka ndakaona muprofita wenhema ndotarisa zvibereko. Zvibereko zvakakoshera
munhu wese kana muti ukadyarwa nhasi haubereke mangwana. Saka muprofita wese tinomupa nguva atatiudza what he represents. He is telling me, this prophet, kuti akatora 1 million yekubheja kuti kana munhu awana mabinocular omupa 1 million. Saka dai pakaita munhu akawana mabinoculars aya aipiwa 1 million yekunoita sei. When people are crying because of poverty, when people are saying mvura yedu haina kuchena, could this prophet not take 1 million USDs and go and provide for the needy and the poor? But ukatarisa maprofita aya zvafanana naprofeti Makandiwa vane mafoundation avo avanobatsira vanotambura, avanoendesa vana kuchikoro, avanovakira vanhu dzimba. So togona kuona kuti pamwe wakatoshandisa mamiliyoni akawanda on that, and then this is imwe mari yaanoto. Every dollar Zigo, every dollar richatwa misused pamberi paMwari. Mune munhu achadayira pamusoro pemari. Your account. God will account everything. Just not even neshoko rakabuda muromo wano kumano risina maturo uchadayira every dollar. Nange yakawanda mari, we don't waste resources. Because kuti awanda iwo kuti kuti anzi pane varombo vabatsirwa, but they are still poor people. Nange une wauri kubatsira kuti ndakabatsirawa saka ini ndakumboshandira vamwe. You do whatever you do. Hanzi vana Nicodemus, if you read history, Nicodemus Jesu afa aenda kudenga. Nicodemus anonzi akatora every cent naJoseph of Arimathea uye akapa Jesu guva. Vakaunza mari yacho muvhangeri, vakameka sure hanzi up to his last drop he donated, he died a poor man. Achipa. If you are saying kuti pane zviri kuitwa, we don't waste deposit nezvimwe zvataita, wojustify kurasa uchiti nezuro ndakapa. Tina nhasi wawakapa nezuro pane vamwe vazvarwa nhasi, warombo tichagara tina nguva dzese. Jesu akadaro hativapedze. Saka every day we service the poor, we don't waste. Vanhu vakanga vaenda waya vaprofita, wakanga wasina kuenda kunoratidza Mwari, wakanga wafambira mari, waida dai weya akatanzi ngouyai pasina mari iye to bet, wanga usingauye. Saka wakanga vachienda kunozama mari. Saka imari yakamotivata. Kapukulashi yauri kutaura ende unotaura kuti kapukulashi handikura zvinhu zvakatoreruka. Iwe utozvirerutsa pari kutaura Mwari pari kusvika kuti kapukulashi inoisa kudhanzo. So tiri kudhila nefoolishness in this whole issue. Do nyaya yauri kuita Zigo. Yes. And then pamataura mukati imimi you are not a prophet, muri muvhangeri. Hanzi naApostle TF Chiwenga kuSDA hakuna chinonzi muvhangeri. So imimi kuSDA muri munhu ari muvhangeri here kana kuti masquerading as an evangelist? Warra washatsa uri kuti masquerading akaoma. Masquerade. Mira ndikutaurire Zigo. Chekutanga Chiwenga panyaya iyoyo, Apostle Chiwenga, with all due respect, akarasika. Handitika munyaya akarasika. Kuseventh Day Adventist tine ma-evangelist. Handika, though are not properly recognized in some instance. They are not properly recognized in some instance. Even the evangelist, I also amazed because pane wangu wanonga itondirwisawo maseko zangu no evangelist wandina. Because wangu wachita wana kudzidza an evangelist asiri learned. But we know that officer evangelist, we are through my spiritual gifts. I went through kudzidza. It was office in authority. So we are actually defining this office. We are evangelists not only to the church, we are also an evangelist into the world. I think also when you saw the gift Yagatwa bestow as Namari, you've also believed, this man is an evangelist. So, Seventh Day Adventist, my evangelist are caught. My writings even are under spirit of prophecy. And you know, Ellen White, could ministers of the gospel, which are pastors, must work with evangelist. So, evangelist is an office. Nditori mvangera anafana kupinda chechi kuenda kuma conferences. Mama conferences atori ne office ya evangelist. Ma pastors anenge asata aitwa ordained anopiwa title yekuti evangelist. Mu Seventh Day Adventist. That's why ndichitokoka kwandinokoka flyer rangu rekuchechi rera katonzi evangelist marufu.
Chiwenga akataura izvo because aida kutiza debate. Saka akafurirwa kuti iwe uchienda unotaura woti ndora mapasta. Mapasta auye because they are employed under a system. Saka iwe ukauya uri pastor wamirira the whole organization. Ukanotadza, saka you need to calculate risk. You need to calculate. Saka pasina atauya vangatoita kwavanoitira vachiresponda, but kuti vave vagare patable they don't come because pane risk. Ko ukatadza kuita zvekudiwa, ko ukava emotional because uya anotamba nemaemotions evanhu. So isi we are neutral. Saka takati patiri kuuya, okay, hazvinei kuti seventh day, zvine chekuita netruth. If he represents truth paissue yeSabbath, let him come. Isusu tauya hatisi kumirira seventh day. It's Bible truth. Sabata ririko here. Iye ari kufocusa on minor issues. Ari kufocusa on self. Nekuda kuita champion. Ndoza aita ndiri pitbull. Pride. Saka baby, not pride goes before a fall. So aifana kuzvinipisa oti, let's discuss. My only worry is to find where the truth is. Izvi ndo zvandakawana wawaridza. Ichitombo zvatakawana. And let the nations judge from what we've displayed and from what he has displayed. So yanga yangori nzira yekutiza, and akati I will never debate Marufu. Akabva atotiza akati tokanganwa ine zvazvo musatomborota ba muchindiona. I respect his move. I have no problems with that. We've never even cried kuti muti debate pamusoro pake. Isi tinotonetseka because iye zvaandatiza kuno anogadzira yake platform kune vanhu vanomuomberera otanga kuita noise ariko toti aiwa kachireka kuita noise uri kuuya uri kubofu ritungamirire rimwe bofu isi achawira mugomba. Uya tikupe meso, takanzwa uchiti pana fest, takanzwa uchiti muchechi yako, chiuya pa neutral venue tidiscuss. Let your people judge, let also our people judge, and we see where the truth is. Ndo yanga ingori nyaya, but because if state out this position, we will not force him. We will not force him, but still we are getting platforms. Takaenda kwa Ola asati aburisa content, but akatibvunza mibvunzo inechikuita neSabata, tikatomuratidza mavhesi. So we are waiting kuti kana aburisa content, ambowemisa kuti next week Monday, so kana aburisa content toita totarisa kuti vanhu vojaja from what we discussed even na Ola. We are free. Ndisaka tipinda ma platforms even enyu, we have nothing to hide. But you know, you can call someone what hands and do ikoko. Why vanhu vari afraid? I saw also you were in trouble with a prophet angachinza akuita sue. A prophet akuita sue. Ngawe adairire kutenda kwake. Kuti aiwa zigo ina I'm not wandipomera but I am not. Otoya pa podcast. Moconversa ndo chikristu hana Jesu muchazikanwa kuti muri wadzidzi wangu kana muine rudo pakati penyu. Zigo kana aikama ku podcast yako kuti uyaende kubvunze. Iole zvawakaona. Iye wotsanangura kuti sei achizviita okupa mavhesi pazvakanyorwa, but kana afunga kuti anoda kunotora nyaya yacho oisa wanakomana werima kuti vatarise zvemweya atoradzika muprocess. Saka question inofanira kutosara iri munhu wake vanomutera. Anzi, be ready to give an answer. Yes, from what you believe. I also respect you kuti probably unogona kunge usingaziwe because unoziva zvinoita mapodcast madiscussion akadai vanhu vakaita hazigo ari kutengwa namarufu kana kuti chii vakupa mari. I don't give you any cent. Takangosangana wakangosangana necontent yangu ndikaona wakundiburitsa, it's fine. But ndikuti I respect what you do because even vanhu vechurch vanoziva Mwari wacho havasi kuita zvauri kuita. Pangadai pato nevanhu vekuchechi even kwandinobva ini wari rutopinda wachibvunza vanhu vaMwari. Saka you are doing a work panonzi naMwari paipai. Kana mukanyararidza vanhu matombo nemiti wachadeedzera. Saka you are representing those matombo nemiti. Ndi matombo nemiti aitaurwa ekuti wangobva kwawabva wangoikana watoma arena vanhu vautotanga kuti hanzi ndiani kudzigo iye anonamata kupanda nezveanobvunza vanhu. But you are actually trying kuda kupa vanhu platform yekuti the truth of God it will unleashed. We really appreciate the work. Kana pane vamwe vanofunga kuti they can do better vari muchechi dzavanhu ndedzechokwadi ngavauye vaite basa rauri kuita, but we can't stop you now because uri kutopa platform. Now pane munhu achanzwa angasi zvatataura pano achatotora position because atonzwa something. So it's actually light iri kutoenda nefollowing itoripo. I think maybe those are some of the contributions we are giving
on ma-stories are around. Yes. Nice. We've asked a lot about idzo nyaya dzana Sabbath. I think takataura nezvadzo zvakanyanya. Nyaya ndataura izvezvi, it's about music. Munonyagara muchitaura nyaya yemusic. Toona mu-SDA church. Yes. Mane magroup and ma-sub-affiliate group. Mamwe ekuti anenge achiti we are not representing the church, we are doing zvinhu zvedu takazvimirira. And it seems like vakuimba music yekuti anenge ari masong e-SDA, but ma-instrument anenge ari ekuzayoja kana ku-UFI or even kwamacheso. Handimukona zvandara. Sandonzwa muchi-expressa disappointment yakanyanya towards that. What's your position pazvinhu zvakadaro? Imi mukufunga kuti kufanira kuramba tiri muchinyakare tichingoti John the Reverator, handimaona kana kuti tada kuiswa madynamics mwari azviparirewe. Alright, I think you can see kuti even Mauri wakamonzwa Adventist music and ndiri kunzwa irimo subconscious mind yako. Aiwa irimo. Because music yaita speak to the soul. Kuti munhu akainzwa yainogara mumweya kwete panyama. Now tiri kunzwa music yemapepa. Music ine moto wemapepa. And inongorira vhiki 2 weeks yapera. Then also we are listening to quality of content. Hatisi kunzwa present truth. Mune vari kunyora. Vari kuimba unoda mari here, unoda mota here. These are material things. Vanhu vakanga vachinyora, vakanga vachifambiswa namweya. Concern yedu haisi kuti vari kuimba sei. Concern ndekuti music yacho, even how they are producing it, how they are also appearing, zviri kuita disconnect nemazira atinoita Mwari. Pangochita ntoramba tiri kuchinyakarere. Vesi inoti Jesu anogara akadaro. Hebrews 13, I think verse 8. Jesu anogara akadaro zuro. Nhasi nekusingaperi. Mika, Malachi chapter 3, I think verse 10, verse 6. Anoti ini ndiri Jehovha Mwari wako, handishanduki. Mwari, God is not affected with time. Kuti kana time ikanga ichifamba toti Mwari avaitwa affected. You can see even in Seventh Day Adventist Church tichine hymn book. Hymn book imusic yekare. Ichiri kuimbwa pakati pedu taitwa nemamusic masongs aiti give me that old time religion and it's good enough for me. Nekuti vakanga vachiverenga Jeremiah anoti mirai panzira muone, bvunzai nzira dzekare. We are worried nemusic iri kuya now because haisi music yepreparation. Takananga nemaevents atinawo second coming. Tine maevents National Sunday Law, tine maevents Mark of the Beast, Image of the Beast, tine maevents persecution. So people must be prepared for what is coming. Tingada tine music iri kutoimba kuti country living is the best. Vanhu vachinyora kuti endayo country vachisupporta music, and music worship. Music inofana kutaura nemunhu, saka imusic yekufadza nyama. You can see even the audience inokuudza kuti audience iyi zvayaitwa nemusic iyi nebehavior, vanhu vatopedza vanomwa bhiya vanoita upombwe. Saka imusic yepanyama ziko. Tiri kuti our church does not represent that. As Adventist, I feel we are losing our identity. So maybe God have raised us panguva yakaita seine for a proper time, kuti kuti pane vamwe vanonzwa vanzwe vangeri zigo. Truth is not against anyone but against error. But tinoziva kuti patinenge tichirova vhangeri rechokwadi kune zvinomutswa naSatan, zvinorwa nekuziva Mwari. That's why you see there's now tension, because kune vamwe kuti tiparidze zvavanoda kunzwa iwo. We have been sent by God, not by humans. Saka hatitauri pfungwa dzevanhu. We are going to say zvinhu zvatatumwa nazvo naMwari for a proper time. I think Mwari atuza, we never thought kuti one day we will stand, but we know that we are putting our lives at stake, but we have sealed this testimony with our own blood. There are a lot of things that is happening when we are preaching. You become a target of the devil. You use those who are possessed, varamangest us, to persecute us. But now it's important kuti masavada even akateerera nguva ine vaite go back to their original roots, so that we keep our identity. The world very soon ichange ya confused. We are going to become the light of the world. Nyika ichange yakubvunza kuti kwava sei vakasiyana nevamwe remnant. Yes. Zvakaoma kuti iwe ndichikubvisa kwauri unoti chii chasiyana. Your behavior takangofanana, you are just behaving like us. Saka iwe waifana kuti uone difference, kuti zigo chiri kuita ndikuti bva apa ona ka zviri apa ndikutaridza vamwe vangu woti ava ndiri kuona they represent heaven. They are unique, they are soft. Music yaMwari is always accompanied by calmness and dignity.
ndo music inofarirwa naMwari. aiwa ndo ukaenda kudenga kwakaendwa kuna vaita makamunzwa kwakaendwa tina najeremaya kuna naisaya chapter 6 tina revelation chapter 4 andakanzwa ngirozi dzichiti mutsvene mutsvene iye akanga ariko uriko anonzi ma4 living creatures hanzi azorore masikati neusiku hanzi Mwari anga akagara pachigaro ma24 elders aripo achiwira pasi nezviso unozoona kana uchiverenga you can actually depict picture yaionekwa naprofit kuti vamba vasina sele kuna Jesu sele kuna kwangu sina seleta. Then also kana tiri kutaura nyaya yemusic tiri kutaura nyaya yemusic mucontext yeday of judgment andika tiri mutime inonzi investigative judgment when God is investigating everyone mabasa ake achinyorwa pasi with terrible exactness. tirimo inonzi muday of atonement. Paday of atonement vanhu vakanga vachichema zvivi zvavo. Paday of atonement vakanga vasingaridze ngoma nehosha because yakanga iri nguva yecharacter preparation necharacter perfection. But now vanhu vedu kuchechi vanoziva zvinhu izvi. It's actually because our teachers and our evangelists and pastors have decided not to teach one really these precious truth. Zvoti vafana vakawanda nevamwe vakawanda vanoita music mavari hamuna zvokwadi iyi yatiri kutaura inonzi just sanctify them through thy word. Thy word is truth. Hawana zvokwadi yacho saka wakawatarisa they are empty. Saka music yacho even evanonyora it's not aligned to the truth of the day. So that's why we are worried. That's why we are calling kuti zvimwe ndikaponesa because ndatoworried nemwana wangu kuti if I die today will I find my daughters in heaven because ndichawasira vana ava. Saka iko zvino ndada kutogadzira private YouTube ndotaka kutorwa wanangu usateerera zvikuitwa nanandini ndini baba uidadaro usadare nditozama kuzoponesa vana vangu ndiwaparidzira kuti chinonzi chinamato chicho kwandeichi ndotoita line by line episode by even ndafa mangwana mai wacho vanenge vachingoti pane zvakataurwa nababa wenyu kana wakufawo wanosiya lingi nepassword woti zvinhu izvi takukusiyirai muzoratidza future generations to come. Tozada kutozama kuita so that probably I'll find my kids in heaven because even munhasi ari kutungamira youth anenge asi sanctified in truth. It will take a blessing kuti pachichipewa nepapo paite munhu anoziya kutungamira wechidiki because they've been contaminated now. The world is coming quickly in the church. Yes. Aiwa, last section yedu yatada kutaura ndavana muita chirongwa chakanaka napatisani chinonzi dare remachinda. Yes, sure. Hanzi naapostle Chirengwa makaba concept yangu yedare ndaona marofu akakopa. No. Ausiro mbunzo wacho opa. All right, atinokopa. It's makaba. All right, Turatomfonera chena umbunzo. Izvo notara patisani. Mtu wakaba concept yacho ingasopara. All right, it's fine. But anyway, pa ningi yoyo takambogara pasi ndikakubvunza how you define chinonzi mhuri. I think makanyatsotisanangura zvakanaka. Mwari chivimbo chake ndechoti vanhu paite mhuri ina baba ina mai ine vana and baba vachiprovida guidance namai vachiprovida mothership, baba vachiticha mudzimai wavo magwaro, mudzimai achisara achiticha vana magwaro kuti Genesis 1 muchitaura nyaya yekuti mukadzi ngaanyanyogara pamba instead nyanyofarira kuenda kumabasa because basa rake kureisa mhuri. But pachirongwa redare ndiri kuona pari kubuda ndakaona muchitaura nayo kuti murume haafaniri kunzi baby handiti. Of course masubliminal but message chaiyo munenge muruda kuti murume ave munhu akanzi baba chaiyo handiti. Saka teaching yenyaya isikufanana here neya inozonzi toxic masculinity yatiri kuona iri kutichwa nana Shadaya, iri kutichwa nana Andrew Tate, iri kutichwa futi nana Apostle T.F. Chiwenga. Okay, I appreciate that question. I don't know how people then translate and interpret. Even Jesu was misinterpreted. Jesu akatiputsa itemberi inini ndinoivaka nemazuva matatu. Hanzi vaJudha vakati zvakatora 46 years kutemberi wake, iwe ungaiputsa sei nemazuva matatu? Zvikanzi nevhesi akanga achireva temberi yemuviri wake asi wakafunga kuti aireva temberi yemudhuri. John chapter 2. So people always misinterpret, especially vane madhimoni. Pameseji yatiri kutaura especially mafeminist nevanhu vane ideology yemafeminist
wachati zvafamba sei. The world have been captured by feminism, and that's the spirit we are fighting. Feminism amwari kuona wanzwiseti chi? Feminism tiri kuti imwe yauri kuuya nevanhu vari kuita agenda yakawanzika yekuti vakadzi they are at par with men. Vakadzi, they can perform same roles with men when their roles were clearly defined by the Bible. Vakadzi, they must be independent. Kana zvikanzi munhu ari anzi aitwe independent, zviri kunzi ane munhu akamusunga. We then appreciate muprocess. Ndisaka uri kuona tati dare remachinda. Because taona kuti no zvakonzeresa feminism yenyaya kuti murume haasi kunzwisisa roho yake. Because murume ava abusive, ari kurowa mukadzi. Saka because pane mukadzi ari kurohwa mumba, paita timu rati mukadzi arohwe, ichokwadi. But abva anzi zvauri kurohwa iwo, takukupa masimba ekuti usimuke imba udzorere. Kana ukarohwa, takupa marights ekuti usungise. Saka because pane murume ari kurohwa mukadzi, so we must preach. Saka dare ngaritere machinda so that tikagadzira murume akaenda panzvimbo yake akaziva kuti Bhaibheri rinoti idai mukadzi wako. Then mukadzi zvaanyore kuti asubmit. Ndosaka uri kuona tiri kuadresa varume munyaya iyi. Because murume ari kuda kupiwa knowledge so that we easily kill the rise of feminism. Yakuda kuti vakadzi vaende mumabasa vasingaite home missionary. But message iyi haisi yenyika. Jesu anoti kune nyika. The world will never allow this to happen. Tiri kuparidzira vhangeri hariende kurima first risati raenda kune wane chiedza. Ndiwanda saka Jesu akati ukarohwa dama iri ipaira, asi kutaura nemuEdheni. Because muEdheni principle yandekuti dzorera. Saka mavhesi evanhu vanotya Mwari. Saka isu tiri kutaura nevanhu vari kuti vanofamba naMwari kuti mukadzi wako ngaite home missionary, arere vana wako, akazvara vana mupe musha wokuchengeta. Basa rekuita pamba rakawanda, kana rawandise mupe varandakadzi vanoswera naye, atarise child development yemwana wako, aise pfungwa dzako mwana. Zvaunoda iwewe zviswe mwana wako, zvinoiswa nemukadzi wako anoswera newana wako. Kana achida basa anoshanda kubasa kwako, iwewe unofanira kuendera kubasa. Saka kana akati ndira kumboenda kubasa, unomuti uya oswera newe ipapo. Kana aine wana pabasa ipapo hazvirambwe, asi aine wana achiona wana ochimuti achienda kumba ndichauya okuti uda kubikirwe inhasi, okubikira uchidya. Mamarriages iyayo anotapira. Atagadzira aya ndekuti mukadzi wako ari kuworkshop, mukadzi wako akamufidha akati simbei, wana kunorimwa wari kuona uchidya nerivhu. Hawatambe, wanokambura. Hatina kuti wakadzi wese wari kukambura. Tati waisa mukadzi wako pamuedzo, mukadzi wako wamuisa pamuedzo, panonzi napopa, nekuti haasi murume akanyengerwa, haasi Adhamu akanyengerwa, asi Eve akanyengerwa, akapinda mukudarika my emotional beings, pakangoita anotaura zvinotapira kupfuura iwewe. Kazhinji kacho mweya waMwari ukabva unokamburirwa. Ofichi vanotaura zvinotapira vakazara kumabasa. Ndosaka vakapinzwa ka. Saka iwe usina kupinzwa ikoko. Ndizvo zvakaitika. Ndikuona. Saka ini ndiri kuti zigo muprocess. Ngatichidzidzise varume tivaimpower. Vave independent. Vave their own vision. You know, I think there's still space for men even here in Zimbabwe. We can still become innovative. And also try to live. Though we have a lot of things zvinotaurwa zviri economic nechichi, and ndiri kupinda mazviri kune vari responsible nokuzvikurukura. But men can still find a position in the society. Then otanga kutofamba, mhuri yake ichitomuteera. Kana achitya Mwari, achawana peace. In this dark world, he shall find peace. So ndozvatiri kutsvaka kuti murume ave nepeace. Asanyanyonetseka, usanitaurira hanzi even ari pamba anonyengwa nemuroja. Even ari pamba mubvise ipa, muvakire musha, womupa toilet yakanaka, womupa mvura yakanaka, womugadzira kitchen, womudzidzisa hospitality, unodzidza kubika. Zvinhu zvaanoita even ari pamba, womupa varandakadzi. Kana varume vese vasati vasvika pa, ngavastrive
hatisi kuti inonoti nhasi ane mukadzi akushanda kuti wanzozitoda evangelist mangwana achada kukona kubasa no tiri kuti chitanga kugara pasi semurume takupa kazano woti mai mwana ndokwatava kutenda chireka ndipushe kana tasvika apa iwewo ndichakubvisa apa ndikuisa apa hatisi kuda mafanatics wandaiwa ini ndakutosiya wanga wambomuendeserei tarisa zvikonzero pamwe wanga usingakwanisi kuafodha rendi saka anga achitouya kana varume watadza kuprovida wakadzi ngavaende kumabasa because they can't provide. I think it's a simple message inorambwa nevanhu vasingadi kuteerera vakaodzwa ndangariro dzavo nasatani, but it's actually a good thing to do. Ita kuti vana vako vakure nemukadzi wako, but hakusi kuti vakadzi vacho vanotyisa here because hey muzoti siya basa iwo vakarorera ibhinya vakarorera ibhinya iwewe saka ndizvozvo vanorohwa plus vakafunda stereki zvina kuiva ndati vakarorera ibhinya pasina ubhinya chete. Munhu anenge ane digiri rake remedicine rakaita 7 years achidzidza kuuniversity of Zimbabwe akaenda kuLeeds obva arorwa nadziko pamwe ndine tumari twangu handirambe asi kuti asiye career yake iyi kuti aende because ndaiteerera inzi Andrew Womack kana mudziwa zita iroro ndinonyatsobvumira nezvamuri kutaura. Aitaura achiti iye children they don't need money or zvinhu zvakawanda wanda, they need parents. Saka vana havasi kuda musikana webasa, vari kuda amai. Saka mwana akarerwa naamai nemwana akarerwa nemusikana webasa nemwana akarerwa musipo muchigara muri kubasa, mwana iye muchaona makatadza kumurera mumarerero amunoda. Vanobata kuti vakadzi vacho very empowered. Vakadzi vacho katarisa system zvakafanana nemedicine, mukadzi anopinda nemalower points kuti akwanise kuendera to school of medicine than murume, which means nyika iri kutotraya kuti what can we do more so that women can be even more empowered than men, and in the future tatoona kuti tichatocreata magrupu ekuti varume vamavictim, takutoti gender equality, takutotaura kuti stop domestic violence against men and because varume ndovachata mavictim. Saka vakadzi izvezvo vakutotyisa, and I think vachatotyisa wese kudarika zvatiri kuita. Aiwa, pane vakadzi vanonzi vana Alice Bell vakanyora mabooks in the 1800s anonzi the 10 commandments of rebellion. Zvinhu zvese zvinoimplementwa with time. Yes. People set goals and visions. Zvinhu zvatiri kuona today zvakakiretwa kudhara nevanhu vakaipa, because church Jesu anoti vanakomana verima vakachenjera kupfuura vechiedza, because church haina kugadzira maplans ayo nekurongera vanhu vayo vari murima. Vanakomana verima vangatadze kuronga. Tiri kutaura zvinhu zvimucontext yekunamata, because that's what I represent. Kana tine mubereki ndokwata kutodzokera kumarutsu ane mwana musikana pamba, ngaameke sure kuti mwana musikana wainaye pamba ari kumugadzira kwete kuti azova murume but kuti azova mai vemumba, munhu acharirisa kuenda kunogara kumba kwake. Kana ndine mwana mukomana pamba, let me make sure ndiri kugadzira murume kwete mukadzi. Munhu achasingazonochengetwe nemukadzi atachengeta mukadzi wake newana wake. Saka nawo tiri kudzokera kumarutsu, go back to basics. Iwo kana waendesa mwana wako kunoita medicine, imedicine yekuti aite sei azorapa mhuri yake. Unandore azorapa mhuri yake kuti kana mwana akaita fulu anongoziva kuti mushonga unotengwa ndeupi. Hauchaende kuna doctor, because munongoenda kufamasi momadi anotonyora maprescriptions obva atoenda achivachirapa. Iwo ukarwara ndiye anokuopareta. Ngatiti mubereki ari kuti ndikuendesa mwana kuti aite zvakati, because kana aamumba zvinobhenefita 1 2 3 4. Unandikutaure izvozvo zvakakosha. Saka mukadzi wako ndati kana achida basa ndiwe bosi wake, munotowirirana. Uita basa raunoita iwe uchitoziva kuti ndini bosi womupa Kristu. Pana vanhu vachanzi iwe wacho wakapiwa wanda upombo 1 iye vanohura 1. Ndati tiri kutaura zvinhu zvimucontext yevanhu vanotya Mwari. Hatitaura mukondext yepfambi dziri mumba yemukadzi ari kutsvaka maopportunity ndizive kuzofara. Baba wese ane mwana musikana mumba. Society yedu even yewadhara toita going forward by looking back kuti society yese yewadhara wakatitangira wakanga wachiziva kuti mwana musikana acharerwa kwa mai, mwana mukomana zvokuti waitotaura kuti ukuona John, ukarorwa kwana John wararama, wari kurera mukomana uyo zvakanaka. Wachitiwo dai wasangana nachido, taona chido mwana musikana akanaka. Ndopakabva dzaya dzinonzi rorai wamatongo, waitoziva kuti mukadzi agadzirwapo
izvedu zvekusangana mastreets wangosangana nemunhu mukombi ari kuti ndiri kuenda kuchikoro wakutopfimba makuru orana ne6 months mwakutanga kuita kuti hanzi he zvamuri kutaura izvo he mukadzi wacho akunditonga. You've not done it properly. Channels must be followed. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, that's first principle. But kumbira unopiwa, tsvaga uchawana. Utsvaga. It's prayer and duty. So we are not doing it proper, Zigu. That's why we've become an enemy of the society, because waifana kuti basa iri rekudzidzisa mwana kuti umhandara wakakosha haachaite basa iroro raakuitwa neni muvhangeri, and we are asiri mhandara akundiwenga. But I'm preaching a principle. I have no right yekutaura macircumstances zvokuti wakazochitwa nemukomana akakutrika ukakurara. Principles waifana kunge wakaudzwa nababa wako kuti kana paita munhu akupfimba rega ndiziye, kana paita anoda kurara newe ndiudze, ndifonere baba pana anoda kurara neni. Bhozi umhandara unochengeterwa baba wako kuitira musi werora kana vaakuchaja kuti swit iri riri kubuda muplastic iri kana rakasvisvinwa nevamwe. When we preach that, we are preaching principles. We don't preach to excite the society, because we must be realistic. Kuitira kuti society tikangodaro vaparidzi vakangokompromise, they then destroy the entire community. Manje vaparidzi mazuva wakanyanya kuda mari. Nyaya yekuda mari, nyaya yedumbu. Yes. Nyaya yedumbu, but God will bless his own people. Kana Mwari akati faith yako hakusi kuita mari, you are a servant of God. Siri vheri nendarama ndezvaMwari. Anoropafadza ndiMwari. Why are you worried with money? When God is for us, who can be against you? Mwari anokurwira. Even pane pachinzi hana Mwari even ukapinda nemumoto ndinobuda newe imomo, nango ukapinda nemumvura. Zvino uya ari kuti kana aona moto otanga kuvaka bridge resimbi kuti apfuure nepamusoro moto. Mwari ari kuti hauda kubinda, ada kutokuerekana to the other side of the river. It's not like that. It's not about money. Because even vane mari vanofa, even mari inopera. Hanzi na Proverbs yakafana negondo rinobhururuka. Unotofuma even in a moment you are broke. We can't worship money. Jesus said you cannot serve two masters, because you hate one and love one. Oh, but you cannot serve God and mammon and money. Jesus akatoramba akati nyai mukada akaiofona Satan akairamba. Akati ndinokupa God, akati no. For the sake of the mission, I would rather die a poor man and a poor man akurende kutanga 8. Kristu Jesu akawa murombo nekuda kwenyu. Kune urombo wake mugova wakapfuma. Now I hope what we are saying is going to be a precious message to someone else who is listening. Ari kufunga kuti ada kuya kumission, kuministry, because aona sekuti ndo zvinomuraramisa. God will bless you, Zigo. Mwari anoropafadza even zvisina ruoko rwomunhu. God will bless. Mwari anopa, but tiri vanhu vanodhauta Mwari. That's why we are compromising the message. Yes. But God is going to bless us definitely. Saka atiparidze circumstances, we preach principles. That's what we are actually advocating for. I hope women also and men who appreciate with time. Ndoimba kuti society chagamuchira vhangeri ratiri kukupai. Mashoko enyu ekupedzisira kuvanhu vanenge vachiona panapa kubva kuna Evangelist Marufu. We are happy kuti vachine mavanga. Ndakuudza wani. Mashoko angu ekupedzisira ndekuti truth is not against anyone, but against error. Then mashoko andina ndekuti whenever truth is preached, it is violently opposed. So it takes courage to preach it. But at last, truth will be always accepted because it is self-evident. So kuna ari kuona kana chokwadi chichiuya achiuya chokusiya uri in a comfortable place. Kana chokwadi chichiuya chiri kuuya kwauri because chida kukubvisa. Your condition is not your position. Saka chida kunokuisa pa correct position. It takes grace kuti moyo wako ugamuchire chokwadi. Saka denga richiti kana uchinzwa shoko rake nhasi usaomesa moyo sepazuva rekutsiva. God will judge. Mwari achatonga basa rimwe nerimwe rakaitwa navanakomana vavanhu. Kana rakanaka kunyangwe rakaipa, there is a judgment which is coming. We are also keeping a warning. We are sending a warning message to this dying world. Because God is going to judge. Denga idzva nenyika idzva. A new heaven and a new earth God will create.
zvakanyorwa, it shall come to pass. Ndosaka uri kuona Jesu akati vaprofita venhema vachauya, we are seeing, akati muchanzwa zvehondo neguhu rehondo, tiri kuona guhu rehondo nehondo zviri kuitika, akati kuchava nehosha, zvinhu zvakaonekwa pamweya zvichaitika panyama, a reality we are going to face. So Mwari atibatsire, let's prepare also. I want to say there is a second coming of Jesus. Jesus is coming again. Kuna Jesu ari kuuya zigo. Let the world be prepared. I also appreciate kuti through this platform we are also going to reach out to almost 500,000 people that you have. Wachati I think Mwari ari kutaura neni. Let us run away from falsehoods. Titize nhema. Tigare muzvokwadi. Zvokwadi chatipa a correct sanctification that we need. Wanda kubhabhatidzwa, wanda kutendeuka, ndoda kupa upenyu kuna Kristu. Ngavatibate. Motitsvaka kubluff you HDA channel, vanotiwana ipapo vanotinyorera. Evangelist Marufunda aita sarudzo yangu. Ndoda kutendeuka, ndoda kubhabhatidzwa. We baptize Jesu akati kana madzidzisa vabhabhatidzei. Instruction ya master. We are actually following. Hanzi ivava vachapiwa upenyu usingaperi. So that's what we are advocating for Zigo. Let's stop politicizing Chikristu. Nekurowana nekuti number one ndiani. Jesus ndiye anofanira kupiwa glory. Even ndikaparidza andifana kuita mbiri kupfuura Jesu. Mbiri ndaJesu, mumwe muimba anoti not I but Christ alone be lifted. Wapa akumvangeririra kuparidza. But God bless you my brother. Thank you very much. Ndafarira zvanzina Evangelist Marufu, the truth is violently opposed. And the normal mazuva ano ndeyekuti mufundisi kana muvhangeri kana muprofita wachiparidza vanhu vanenge vari handiti hatisi kutaura zvakutaura ndezvenhema, but kazhinji machanzi acho chinenge chiri just zvinhu zvekunyevenusa nzeve, chinenge chisiri chokwadi. Chokwadi chaicho Jesu aita kachiparidza, vanhu vaibva vamusiya kutosvika tobvunza nemo muda kuenda, kuti tingaende kupi ndimega mune chingwa cheupenyu. Saka thank you so much Evangelist. Tichasangana kudebate manje. We are going to force Apostle TF to enter to the negotiating table. That's right, brother. If you come, we are always free for discussing and chipana nama ideas. I think we are free people. This one way violent. Kana kutukana wanu. Tiri wanu kuti ngatiitei tiungo discover where the truth is in the spirit of Christ. Christ was a humble man. Jesu anga asina pride, anga asingazvirumbidze ba. Akazvininipisa kusvika parufu romuchinjikwa. Ndo zvatinotarisira muvanhu vanoti vanofamba naMwari. To be humble. And also not think kuti vari so difficult. We've also given our time to you. Mwana wangu ndotanzi handiri busy. You can't be busy. Inichiziva kuti une vanhu vanokufollow vakawanda vakadaro. Ndoda kuti nditopindawo ndiapproach nevhangeri. So I need to be a humble man. But unfortunately, nyika yagadzira ma-celebrities nechi, so it's becoming so difficult even for preachers to stand for what is right. Kana ma-initiator will be around. Thank you, ladies and gentlemen. Totenda Evangelist Marufu, and with that we are out. Yeah. I think Zigo is becoming a good Bible student now. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. That's deep.